Right, muri Zimbabwe kusakana watukita zvekare pano pa Terare 263 pano padokuzivisai news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyu one pa this YouTube channel, make sure to subscribe watena on that notification bell. Muri Zimbabwe update yatinayo update iyo yemupurisa uyo akabatwa akarara nemukadzi wemunhu. Muri Zimbabwe mapurisa oshandisa mutemo pasingade mutemo. Ndichakusiyai muchinzwa nyaya iyi, wapedzonzwa nyaya iyo tazvonofika ku comment section. Mapurisa munhu, musoja munhu akafanana nesu. But kana pava kutorerana vanhu boyiri vanhu vemutemo. Tokumbira tozvodofika ku comment section. Insert rari ndafunga kusiyai tosangana zvekare munguva inotevera. Tatiwanzei ma likes pa this video. Much love. Ndakucheka mwashini kuna manje. Ambaye kumashiro kunga wasiku wazukira ku kumba. Ndakuti ko munhu akuti akuridza mwaka adzokera si adzokera. Ndasvika pa gate. Churi bude pa gate. Ndikuona mota ya Dixon. Irutotena kuti pake pa gate. Pangu. Ndoti mota ya hapa hii. Gate bangu siku kuna nasema ngo. Irikudei singo kadai. Mota ya sada mbopaka pa pan. Gogo wangu kuti awapo zvawo ngende kwara. Wabva tovhunzwa vakadzi ndikumbira kuvhunzani. Munhu anonzi Natasha ndosara dzine wangu. Gogo wabva kuti mzaya uri kuvhunzwa chi? Panza. Ndapesana gogo. Ava baba wabva wasvika ini wabva kuvhunzani? Wakutovhunzwa ini anza. Nemudhara makadii ndira tiri kumadiwa. Svika ndikumbira kuvhunzwa ndo panogarani. Musikana anonzi Natasha. Natasha akaita sei musikana wacho? Ndakakudedzera munomuziva here? Zvikanzi ndomuziva. Ndatokuda it's okay. Ndamudi ndimudedze. Ambuya wavenga wadi akutochira mvura kumbodi. Pari pakuchira mvura mati shamwari udiwa pa. Pari munhu akuda pa akuda panza simukuni. Ndobuda nambuya kumberi ndiro mashuru. Ndasvika ndabvunza ine mukadzi abva vamira pamota. Ndiri pa side naye. Ndosvika ndabvunza kuti nemudhara uyu ndiani wenyu? Zvikanzi muzaya wangu kureva muzukuru wavo. Ndikati sekuru wandisingazive. Ngokuti sekuru wanoye kuno kuseneka. Asi maikira muzukuru nechingwa here? Mudhara wabadi agopanira. Ndakati mudhara imi murume wambuya munomuziva here? Zvikanzi handizive. Vakabva vatopanika. Hapasina kutaurira naipapo. Vabva ramba vakanyanya. Ndakati mudhara manje maita munyama masanganani. Ini mavhunza ndinani? Ndini murume wanyu wambuya. Mudhara yabva panika. Hapasina kutaura ipapo. Varamba kuti ndataure chikwadi. Mudhara varamba kutaura chikwadi. Ndakati mudhara ndipiwe foni iyi. Foni varamba naye. Ndakati mudhara kumbira foni. Foni varamba. Ndikati it's okay. Saka nyari panapa ndeipi? Chimudzai chikwadi. Mudhara vakuti chai. Vakutanga kuti kumbira regere. Mukoma wangu ndiri kumbira regere. Ndisingazoti chi? Kuti pandikuya pane chi? Pane murume. Wakanyengana nemukadzi womunhu asina kuudzwa kuti mukadzi womunhu here vakafamba sei amene kubatsire chinzwa. Notenda mama. Ndakasangana nemusikana uyu anonzi Natasha wiki rapfuura achibva pamba. Ndikamubvunza kuti unonzani? Akati ndinonzi Natasha, ndinogara pamba pane rori apo. Mwana wandinayo mwana wasisi wamama wangu. Abva aenda. Then musi wandakadzoka ndakatonge ndine munhu wandandatakura ndasiya paganda. Ndikati rega ndingopfuura nepamba apa. Ndakaona musikana wandakaona akandiudza kuti pamba pandogara apo. Ndinosvika musi iwoyo dai asina kumhanya pamukuda ndo musi wandaigona kuzokumbirawo nhamba ndochitanga kutaura naye. Asi kwakutosvika ndisingatozivi. Chaivo chinoratidza kuti ndanga singazivi chokutanga. Handingasviki pamba pemunhu ndichinyangira mukadzi womunhu. Ndomupaka mota pagedhi. Ndobvunza ndichitonoka gate. Ndakatonoka gate. Right. Zvapera zvakadaro. Kechipiri ndiri ipapo wanoti mudzimai wavo iye Natasha akauya akatora nguva inoita more than 30 minutes mama. Haana kukwanisa inini iye anonzi kwanzi Natasha munhukadzi akakwanisa kutiza. Ini munhu wemurume akakwanisa kundibata. Si vakatadza kubata kana ari mukadzi wake. Akatadza kumubata kuti amire apa. Omutorera foni. Handiti kumukadzi wake uko ndiko ane authority yakanyanyisa kuti panapa tikada tine nyaya yatinenge tine umbowo hwakanyatsozara kuti mukadzi inukanda patakapinda mugate ndakati ndoda kuona kuti akambonaka sei mukadzi iyi. Ndada kuputsa imba yangu. Saka naye akabva kusera akabata maplates. Pandamuona angodaro ndikati saka ndiwaindituka pafoni iri iwe.
zvikanabata vana aiwa kusanganisa nyaya yekutuka ndeumwe uya asiki ndozvakataura aita akakakuikurai pakudia babata waiwa ndakati hanzi munhu usasanganise nyaya uya asiri yekutuka ndemumwewo futi asiri uyu ndozvakataura yangu padare ndaida kuda kutenda kubasa ili tubvumba pangu tutadika ndinde kubasa ndichingoti kudai pageti amai vachipa kumashini mangu vachitoperedzana inini ndakaona amai nda kucheka kumashini kuna amai kumashini kunga wasiku vadzokera kumba ndakuti ko munhu arikuti akuperedza mumwe wake adzokera sei adzokera ndasvika pageti choti kudai pageti ndikuona mota yaDickson irikutotena kuti ipake pageti pangu ndoti mota yauya pageti pangu sikuno nasevena kuongo iri kudei singo kadai mota yasati yambopaka pano gogo vangu kuti avapo zvavo vakaenda kwarari vabva vatovhunziwa vakadzi ndikumbira kuvhunzwani munhu anonzi Natasha ndozita radzine vangu gogo vabva vatoti nzaya uri kuvhunzwa chi panze ndandapesana gogo ava baba vabva vasvika ini ubva vhunzani vakutovhunzwa inini anza nemudhara makadii henyu tati kumukadiwa svika ndiri kumbira kuvhunzwa ndo panogarani musikana anonzi Natasha Natasha akaita sei musikana wacho ndakakudedzire munomuziva here zvikanzi ndomuziva ndatokuda itsoke ndamudi ndimudedze ambuya vavenga vadi vakutochera mvura kumugodi pari pakuchera mvura imoti shamwari udiwo papi pane munhu akuda papi akuda panza senikuno ndobuda nambuya ari kumberi ndiri mashure ndasvika ndakubvunza ino mukadzi aibva asvika vamira pamota indiri paside naye ndosvika ndabvunza ndikati nemudhara uyu ndiani wenyu zvikanzi muzaya wangu kureva muzukuru wavo ndikati sekuru wandisingazive ngokuti sekuru wanouya kuno kuseneka asi maikira muzukuru muchingwa here mudhara wabvadi vabopanika ndakati mudhara imi murume wambuya munomuziva here zvikanzi handizive vakabva vatopanika hapasina kutaurira ipapo varamba vakanyanga ndakati mudhara manje maita munyama masanganani inini mavabvunza ndinani ndini murume wayo wambuya mudhara yabva panika hapasina kutaura ipapo varamba varataure chikwadi mudhara varamba kutaura chikwadi ndakati mudhara ndipiwe foni yenyu foni varamba naye ndakati mudhara kumbira foni varamba ndikati it's okay saka nyari panapa ndeipi chiudza chikwadi mudhara vakuti vakutanga kutikumbira regerero mukoma wangu ndikumbira regerero ndisingazoti kuti pane pandikuya pane murume but it's okay hapana problem ndini murume wacho wambuya saka nhasi waita munyama shamwari taura chikwadi varamba rapinda mugedhi ndasvika listen ndikuti ndakudzoka mashure ndakatofona ndikati mudhara mune mukadzi here zvikanzi ndakataura it's okay kanifoni mukadzi wenyu banitora foni yangu abati panhamba kanafoni madzimai varimo arimashure mandida but maiguru makadii zvenyu ndipo makadiwa ndakati pane moto iyo ndabata pageti pangu semukuno hanzi mota yemukwasha yakaita sei ndakati inevhi blue zvikanzi munhu wacho yakaita sei ndikati akagerwa so kanzi muchaenda akadai panzemendedzebredzisekire ndiyei zvikanzi aona kuchiramba chi mune munhu yei ipapo maita basa mandibatira chi munhu wangu ambuya wavo nepitipitiwo vadi vasvikopenga tiri zvikanzi handiri murume wangu kutaurira kuti nhasi chaichaiko chakubata zveninye chiurei maita basa mukwasha maita chi mandibatira chi munhu wangu kanzi murume uyu atosiya tose kumba kuti singamuwirirani atosiya tondiruma achimhanyira kuchiure mudhara wemba ndapinda naye mugedhi manatora stiki yesinoka iyi but mudhara ini nyari panapatira kuti takutoona kuti wakutobvuma chi chokwadi adzimai vangu inovaisuka kuti mapleti kuseri kwejekusink kwavanosukira mapleti ava baba vati but mudhara ini ndakakurova mudhara muchapedza mati mataura chokwadi shuwa ndakasvikira pakurovani mugwako ndamuropa ndipakabvuma kuti shamwari ndiregerere zvako handichafa ndakazviita handi tinodi tinotaurirana ndibamukwana patikasvika kuno chiripota nyaya taripota nyaya kudaro tichibuda munhu atakutora kana one day mwangu abva achinja nyaya mupurisa aibva nechinja nyaya badi aibva atisungisa kumapurisa ake ndasungu ndapinda mukoti ndapinda mukoti kudaro zvikanzi ndofanira kubhadhira chi $200 ndiri pano panze but mwangu ini zvandikataura naye sei azochinja nyaya akuda kundinyinzisai ndipinde mujeri why iye ari akaipangu achinyenga mukadzi wangu papangu mwangu akabva achinja nyaya kuti apa mwashandisa chipurisa here
chiche kashari panozo chiche chinhu chamaisungiwa kuva vamunhu chete ngatiisei ipapo dai akanga ichikusungisa kuti wasungisirei munhu kuti atora mukadzi wako ndopatopinda mukuru wemapurisa okuno anonzi Nyazema ane foni nhamba zvese zviri kuna option charge wakadoma kupi motoro chinongonzi area yedu isusu jurisdiction yedu atina patisingabati tichibvunza kuti mutemo unofamba sei mukarova munhu nosungwa nometa mautadzirwa zvakadini saka takati ano faukange waona wakunzi unodii unotaura kuti aiwa nyaya ndiri kufira nyaya yemukadzi wangu koti munotaura kuti ndizosungwa wemupurisa saka ndiri kusungwa asi akatora mukadzi wangu tikareketa tikatadza kuzvibata ndopatakadii pandakazorwisana naye. So kana wakabhadhariswa faini aiwa it's good inyaya yekumurova kwamakaita isusu nyaya yatikuda muno nhasi ndoyamurikutaura yekuti akatora mukadzi wenyu kana kuti pakabuda umbowo hwekuti anonyengana nemukadzi wenyu ari akatobva atiza ameno shamari yangu munhu wastatement ndiri kutaura ivo takanga tisipo kwamakanga muri takafamba sei wakanga wanyengana nemukadzi womunhu asina kuudzwa kuti mukadzi womunhu here vakafamba sei ameno tibatsire tinzwa notenda mama ndakasangana nemusikana uyu anonzi Natasha wiki rapfuura achibva pamba ndikamubvunza kuti unonzani akati ndinonzi Natasha ndinogara pamba pane rori apo mwana wandinayo mwana wasisi wamama wangu abva aenda then musi wandakadzoka ndakatonge ndine munhu wandandatakura ndasiya paganda ndikati rega ndingopfuura nepamba apa ndakaona musikana wandakaona akandiudza kuti pamba pandogara apo ndinosvika musi iwoyo dai asina kumhanya pamukuda ndo musi wandaigona kuzokumbirawo nhamba ndochitanga kutaura naye asi kwakutosvika ndisingatozivi chaivo chinoratidza kuti ndanga singazivi chokutanga handingasviki pamba pemunhu ndichinyangira mukadzi wemunhu ndomupaka mota pagedhi ndobvunza ndichitonoka gedi ndakatonoka gedhi right zvapera zvakadaro kechipiri ndiri ipapo wanoti mudzimai wavo iye Natasha akauya akatora nguva inoita more than 30 minutes mama haana kukwanisa inini iye anonzi kwanzi Natasha munhukadzi akakwanisa kutiza inini munhu wemurume akakwanisa kundibata si vakatadza kubata kana ari mukadzi wake akatadza kumubata kuti amire apa omutorera foni handiti kumukadzi wake uko ndokwaane authority yakanyanyisa yokuti panapa tikada tine nyaya yatinenge tine umbowo hwakanyatsozara kuti apapa itisi pane kana missed call yatakaona mufoni memukadzi asi akamira kusvika taita nearly an hour mukadzi aripo ndokuzongoenda haana kutiza izvezvi zvanogona kungaiza ini ndiri kutofunga kuti pamwe kuda inenge itori trip kana kuti mugariro kuti nokuti kuzouya kwatakaita kuno kwamambo wangu ndanga ndakuvadzwa zvokuti vatoona kuti munhu uyu kauyu bheta tinomurasirira tichiita kunge takunoripota uye zvekare ndanga ndaramba kubhadhara mombe dzinokwana kuita 5 mushure mekunge taenda kune kumwe kumba kwanoti ndikwena hanzvadzi yemukadzi waanonzi Natasha akandigarisa pasi zvikanzi zvawaita izvi panoda mombe 5 une mombe here ndikati ini ndokwanisa kuwana 1 imwe chete imwe yacho ndozokutsvakirai asi tinogona kunyorerana ipapo makizi akanga atorwa zvikanzi kana usati wati pamombe ndichange ndine makizi izvo zvamunogona kupupurawo mambo nokuti ndakasvika munomu ndikakumbira mambo ndinotenda mambo kuti makandibetsera mukati makizi ngaadzosekwe kumuridzi wavo ndikadzosekwa makatarisa mambo ndinotenda nepapo tasvika iweyo ndikati mombe handikwanisi kudziwana ndiko kuzouya kwatakaita kuuya kwandakaita kuno mambo kwaive kubvuma kuti
ndibve kunzvimbo yandaiona kuti ndanga ndiri paurumana nzombe nokuti kutaura kwandiri kuita mambo zvinhu zvakaitika izvi hazvina kuitika mumaziso evanhu vaviri asi pane vanhu vakafonera vakati wandei vakauya kuburikidza vamwe mashamwari ava makorokoza zvinoreva zvokuti waigona kungofira ipapo asi chinhu chandaifanira kungoita ipapo kuzama kuhwisisa zvese asi ndiri ipapo apa mukutaura kwangu kwese handina pandakataura kuti ndinodanana nemukadzi wako kwete mambo inini ndauya pamba pako ndichitarisa musikana kanzwa ndinonzi Natasha ndinogara pamba apa pane rori ndinofunga ndizvozvo mambo wangu Samuel uyo kuti siya asina kubata mukadzi aibata mukadzi anotsvagika achiwanika iwe tiza chizokushayika saka akabata iwe wangu mambo asi tiri kuti iye ngaasaichiti mukadzi akamutiza nokuti tiri kuti una kubatwa here kubatwa here ini ndakagara pasi wakabatwa nokuva une mhosva saka tinewe munhu saka tibonere utongo nyaya yako statement yake yarikuteerera ari kuita izikifi akanga akubvuma zvinhu zvaakanga achibvuma izvi nokuti akanga aparumana nzombe yakanga iri nzira yekuzvisevha nayo ndozvakutaura kana ndanzwisisa zvakanaka saka toda kuti mubvunze kuti uri kuti hauna kubatwa here munyaya dzemukadzi wemunhu ndopindura ndinotenda mambo inini handina kubatwa panyaya dzemukadzi wemunhu nokuti hapana chinhu chimwe chete chokuti iye angauya nacho pamberi pedare kutaura kuti ichi chinondiratidza kuti vanhu havaidanana zveizvezvi hatina kana chimwe chete chaanacho kana ndasvika pamba pako iwe zvino madhamu vako varipo apa ndotosvika ndozosangana newo ndibvunza kuti mukutsvaga ndobva ndataura zita ramadzimai vako ndinova ndokutsvaga unoitora sei uri kuvatsvaga sei aiwa vakanditi pane pandakambosangana navo saka vakatiti ndodandauya zvo matsananguro waita nyaya yako anoratidza kuti Natasha ndiye akakuratidza pamba toda kuziva kuti wacho iyeye Natasha iyeye ndiye wakaona here ari mukadzi wouyu paakauya undinzwisisa Natasha unomuziva kana kuti wakanga wamuona hongu mama handitika wakamuona hamuna kudanana maybe asi kutaura kwaakaita muchitaurirana maitaurirana zvinhu zvinoratidza kuti toda kudzokera nokumbira nhamba pamukadzi uyo haungadzokere pamunhu asina kubata zvakanaka kuti uda kunotsvaga nhamba kwaari hazviite ndinoda kuti ndibatsirane newe ndichiti pawakanga wadzokera pawakanoona kuti mukadzi uyu ndiye wadandatovinga kuti andipe nhamba sekutaura kwauri kuita Natasha dai wainge usina kuzoudzwa neuyu kuti uyu mukadzi wangu handiti hawaizviziva zvichida ndiye here Natasha wacho mambo ipapo wakanga wamboonana naye pamusoro mama ipapo ndine confusion nokuti alright you remember telling us kuti une wanga wari tukuchidana na Natasha kwete hatina kuti 2 weeks mama ndakamuona kamwe chete kwava papera week saka ranga rava zuva rechipiri manga madanana kwenguva yakareba zvakadii ndindai kubvunza ukati 2 weeks it's me who asked that question mambo ndinovimba kunonzi slipper of a tongue zvandiri kutaura ndezvekuti ndakamuona ova paita wiki etina kumuona airanga rari wiki rechitu ndakuenda pamba kechipiri twas the second time. Yes, speak of Italian relevant is a positive answer. Isusu manje kana tichitanga tichishanda nemi because
tikashanda iwo uchitaura nesu uchizoshandisa makodza auda kushandisa haashandi kwatiri. Ndati ndini ndaibvunza kuti makanga madanana kwenguva yakareba zvakadii, ukati 2 weeks. Ungada wakati mukadzi uyu ndakamuona ka1 mune imwe svondo, ndandadzokera kechi2 handina pandakambodii, pandakatomboti kana rimwe zuva takamboonana naye rekuti takafambidzana. Nokuti kunyengana mukadanana nemunhu kana kuti ukapromiswa kunzi iwo kana wakanga wakuenda kunotora nhamba yefoni, it means hamuna kunge madanana nemukadzi iyeye kufunga kwangu, kana dai mainge musina kudanana. But ukaona ndichinodzokera ndakati 2 weeks dzakawanda zitiri kudanana nemukadzi wemunhu. 2 weeks mukadzi wemunhu atodananwa naye 2 weeks dzakawandisa. Ungada kutozwa kuti mukadzi wakarara naye uya mukadzi wemunhu kutoti tu dzokere kumukadzi wemunhu. Saka wakatipa 2 weeks tikaona kuti vanhu vanga vakutozivana. Saka nhasi toda kuti uwe ugadzirise mastatement ako ose aunofunga kuti anokubvisa munyaya yacho. But nyaya yacho usataure nesu chiposhuwa kuti takatokuinterviewa kudhara uchitaura nesu. Handiti? Saka toda kuti utibatsire kuti uda kubatsirwa papi, nekuti uyu akatokunza pano musi watora. Madhamu wako vaitotaura kuti ndo basa rake uyu rakabvisirwa papupa jena pachiendeswa kuti nhoi. Kana wezvinzwa vanga vakatotsamwawo chaiko. Saka pamakazosungisana neuyu takamuudza kuti munhu haazoda kurohwa zvinosungisa. Ndaikuudza iti handiti anourayiwa mwana wangu uyu panapa, isu touya torwa tobva tati tikutsiva tobva takutema wofara kana kuti wobva wafawo. Handiti kana indasara ndiri mupenyu iwe unotongwa nerequest yekuti munhu wacho nauraya mwana wenyu afa naiye wadi afa, but ndimi mamuuraya. Kana tichienda kulife in prison toinda kulife in prison yekuti tauraya munhu, asi tikazotarisa toona kuti munhu aurayiwawo ndiye anga akanganisira vanhu. Saka mutemo unoda kuiswa kumutemo, zvinhu zvotaurwa kumutemo zvofamba zvakanaka. Saka ukuti iwewe hauna kunge wadanana naye handina kunge ndadanana naye mama. Uye zvakare ndingawedzerawo ipapo mama. Munhu uyu ndataura kuti ndakamuona kamwe chete, uyanga wamusi wechipiri. Dai ari pano zvaigona kundibatsira kuti ndiye zvechuwa here munhu uyu waari kuti mudzimai wake, nokuti nyaya iyi iri kutondinetsa kuti ndizive kuti ndiye here munhu wandaitsvaka, wandakaona sinzi munhu iye ndakamuona kamwe chete. Ndine 38 wangu mama. Chatoda titaureka toda kuti kana tichitaura nevabereki totaura tichiyeuka kuona panobatsirika tobatsirana. Mubvunzo wangu saka ndaenderera mberi ndichiti ndiye here Natasha wawaida wawakazoroverwa. Ndiye ndine zvatoda kuzwisisa kuti right munhu ari kuuya kuona mai vane magiraza kuti havasiriwo vandiri kuda, asiri Natasha wandiri kutaura. Ndakadanana neumwe mukadzi pafoni andinetsa, handiti ndobva ndakuita zvoushamwari naye zvokutaura naye pafoni tichidini haatogara muno. Ndakazoona ndakunzi inini muri mambo muri kunyengana nemukadzi wangu. Ndikati uya paCBZ Bank ndonzi George Murungu wouya ipapo wonditsvaga nenyaya yaurudii yautaura. Haana kuzopona paponi pangu kana kuzouya pangu. Handiti ndikati ndaenda kutuka, ndaenda tsamwa neapproach yandaenda ku. Ndikati churu chauri kundiratidza icho dai chiri icho chandainge ndaona icho handaitevera izvozvo tichitaura sekretari wangu. Ndikati munhu wauri kuona ari paprofile pic uyo ndiye wandaitaura naye, not uyo wauri kundiratidza. Handiti
saka ndinoda kuti titaure nyaya yedu tichibatsirana. Pandabvunza Natasha ndiye wawaendera for the second time in 2 weeks time. Handizvo wakanga wakudzokera kechituka after a period of a week yanga yatodarika. This was second week. Handika wakuenda iwe kunoona Natasha uya abva auya mukadzi ari mumashure memunhu uyu paazocheuka achinotarisa kudai akaona mukadzi wake hapana. Handiti ini ndiri kuti paakazenge auya pauri iwo waamumota mako kana kuti wakamira pamota pako ndiye here Natasha wakaona ndombunzo ndabvunza because Natasha unomuziva azvisiri zviri naye omwe unomuziva. Andi adzimai vako vakauya pano avo ambuya makadini ndimi murairidzi womwana wangu kuchikoro. Handiti kuyazo ndovaziva kana ndikanzi ndakaroverwa amai ava handina pandingazoti ndaida kuti nditotanga ndaona kuti ndiwe here murairidzi wekuchikoro. Ndova ndakaroverwa amai ava handina kunge ndaziva kuti mudzimai wemunhu nokuti pandakataura navo havana kunditaurira. Handiti mapona ndonyaya dzatosangana nadzo kuno kwamama ndiri kupira nyaya yekuti mudzimai uyu kutaura chinonzi chokwadi haana kunge andiudza kuti mukadzi wemunhu. Tobva tati ignorance is no defense, but paunopuhwa mutongo unopuhwa mutongo dare richitarisa manje kuti mukadzi aifana kuudza munhu kuti ndiri mukadzi womunhu. Handiti ndiri mukadzi wemunhu iwowo kuti aiwa ndokuda wakadaro mutongo kana wakupuhwa mutongo unenge wakati rerukei uchitarisa kuti mama ndi makatiperekedzera munhu kuti apinde mune chakaipa dai makangomudzwa kuti mukadzi womunhu haisvika ipapo. Saka kana maisekerera nyaya iyoyo nemiwo muri musungwa kudaro. Handiti ndopandabvunza ipapo mugwagwa kuti Natasha wamuona hakuna kuziva here kuti Natasha uya wandinokuda uyu but mukadzi wemunhu ndatozvisivirawo pano pamusoro imamo kana manyatsonzwa kutaura kwaaita ndezvishuwa ndo zvakaitika here Natasha ndinoda kuti iwe uda kutaureiwe. pane mukadzi wake wakauya naye akatiza akazouya pamota vanhu 2 vakasiyana vauma akauya pamota ndiye Natasha akatiza mashure make ndiye mudzimai wake. munini wangu alipo apana mukadzi bako mwana wangu zvakanyaya kusamzvikanyaya tauranya zvairi ari kachikusungura kusungura kuti kunyepa mukadzi wako alipo afunga kuti munhu afa ndola chikwadi kana chibuda munhu tobuda zvakanaka pisana pitseka nechi kuti kunyepa sapa papo mukadzi tu dambudziko ratakaita ndekuti Natasha dai akauya apa zvaitidetsera pane vakadzi vaviri aiya siku mukadzi wenyu akazoti my guru asi ndimi nondishauta kunga kwangu here mukadzi wangu abva director batiza andakabatiza pa saka aisiwe gay akabatutiza anditi ndinyopa akabatiza watiwe mukadzi wauni wadikson akatongonoishoda kumba kwako asi amberi ndinondishauta kunga but mukazona aripo itai kuti mubvunza ndozo makaita ini pandabva takapinda mugeti ndakati ndoda kuona kuti akambonaka sei mukadzi iyi ndoda kuputsa imba yangu saka naye akabva abva kuseri akabata maplate kubva ndamuona angodaro ndikati saka ndiwaindituka pafoni iri iwewe zvikanabata wana aiwa kusanganisa nyaya yekutuka ndeumwe uya asiki babatawa iwawa ndivakati hanzi munhu usasanganise nyaya uya asiri yekutuka ndemumwewo futi asiri uyu ndozvakatawa. But taida kuti kana tichitonga maprofessional persons because inini kana nyaya ikange ndaona kuti munhu akuda kundirwadza nechiguru ndinokurifeya kumausenta tomupa nyaya yacho kuti ndira nemunhu wako nyaya yake ini tiri kuiona yakadai nyaya yacho but kwada kushanda zvakati chipedzai nyaya yacho mozondiudza kuti maisvitsa pano. Mukadzi wako iwe paakauya iwe wakanga watosangana netsaona yekurohwa kwete mambo
ndakagariswa pasi panze kwemaminutes anokwana ita 30 minutes. Nyango dai yaita hour iri ndati pakazouya mai Hongu vakasvika warowa kwete zvekuti waitadza kuzotaura zvinhu zvavo zviri paningi inini kana ndiri pamberi pevanhu chena. hongu Kana mudzimai wangu asvika kana ndandisina simba rangu rinobva ratouya ndozi ndichange ndiri kutaura zvandiri ndichitaura so that mukadzi wangu anenge achinzwa zvandiri kutaura nyange ndikazourawa ane zvekusara achidii achitaura. Mai vakazouya makavanzwa here mashoko avakataudzana ndivo vaida kuona kuti ndiani munhu anondituka pafoni. Anovatuka pafoni aitenge aine nhamba dzaivatuka nadzo handiti nhamba dzavo adzowanepi nhamba dzamai adzowanepi idzo nhamba dzavambotukisana dzomunadzira zvakanaka. iwe waida kunotora nhamba kuna Natasha angasina kukupa nhamba Hongu mama apo makanga makunotsvaga nhamba handiti makunotsvaga nhamba. Regai chinzwe tione dzainga dzichivatuka chinzwe neuyo kuti ndedzomukadzi wake 0782 515 994. ndidzere nhamba dzadzimai wako shama hadzisi saka maiudzwa kunzi ari kutuka umwewo makadzitsvaga here kuecocation kuti ndiani Ya, zetu ndisori rimwe zita. Dzekutsa rimwe zita risiri Natasha. ndozvatiri kuti raikutsasira kuti chii Saka nzi temptation achaziise nemaya. munhu wese paanopinda pakuda kuita chinhu chaanoziva kuti chinhu ichi chakashata anotanga atsvaga nzira dzekushandira nadzo kuti azokunda. Paanenge achituka munhu haangamutuke nefoni yake kana ari iye Natasha aita izvo. Nyaya yandiri kuona yavepo pamberi pedu ndeyekuti uyu murume uyu ari kuratidza dare kana kukuudzai kuti inini yandaifira paya ndaifira nyaya isina. Right. 0782 515 994. Zvimwe here mai mugwagwa mazobva kuno munozviziva here kuti vanhu vakazonosungisana mapurisa muso wakatoenda kuti ndandiripo andakatomona nemakafu makaona vanhu vane mingi panguva yamakadedzwa imi muchinosvika pamba pemukomana mukadzi wake akanga ari akabhatisa. aiwa pandakangomubvunza kuti ndimai ndituka pafoni here akabva ati matii bvangu mayaonesa dhishi nguva yazina kuzombomona kuti afamba sei.
ndobagarira ikoko akatonzi abuda gate isati tamboona kuti abuda sei gate mati akadaro anga akaita sei ndakangomukombewo ndakaita kasinimi kangu daroda kubvudzi risina kufamba ari pasi pedu haiwa ndakatongoona ari pasi pangu kuti kusikwa kwatakaita umwe noumwe ane choisi dzake muchiona vakadzi vese umwe ari mupamake umwe ari mupamake akamuda akamuisa mupamake ndianozvakosha kwake handiti but chinhu chakazoshata kuti mukadzi wemunhu anonotorwa nomwe murume wemunhu kana vadaro manje wonzonzi ini handiipi handitore murume anoita zvemagirlfriend worambwa unonyengwa nemurume womunhu ndokurarama kwatinoita saka mukadzi vakuda kutibisa panyaya baba vekwenyu ndo vanoziva mukadzi wavakadanana naye uyo wava kutinongedza vaviri vatatu pamba pemunhu kuti vangani akatiza akazenga ari papi ipapo manje timabran nekuichengadwauye rinogona kutibatsira tingati mai havana kuonesesa iwa havana kuonesesa